Makadi yenyu baba indinonzi Lavenda Masara ndabva kuNyimbe FM. Makasunungukawo here kutaura zita renyu nekwamabva? Ya, inini nitwa Nyagomo, Trevor Nyagomo. Ndiripo pakushungurudzika noupenyu hwangu. Ndakatiwo ini ndichienda kubasa ndaitozvishandirawo zvangu. Ndakakwirawo mota yaAmoli mabhozhera wepaHonde. Wakanditiza tikasvika pakuita accident, ndikakwara ndikagurwa gumbo, handina gumbo pari zvino. Muoko chaiwo hautoshandi. Ndiri kuti kune mhuri yekwamabhozhera ngavauye wataure neni ndisati ndafa, ndikafa ihondo kumusha kwawo. Ngavauye wataure neni, ndiri kurwadziwa pakurarama kwangu. Alright, mati pamakadhumwa maifamba netsoka here? Maibva kupi mimi? Inini hana kudhumwa. Ndakatokwirawo lifti. Ndaibva kubasa kwangu iri Friday, ndaibva kutauni ndichiuya kumba kubasa. Monday ndichidzoka kubasa. Pandakakwira mota yemusemande, ndo pakandidonhesa Amoli mabhozhera. Asi ndinoziva kuti accident inoitika, zvinowanikwa. Asi kana akutiza zvakadaro ndichitambura zvakadaro, wanhu wekwamabhozhera mune nhamo, kunyangwe ndikafa mune nhamo paHondapo. Uye mutaure neni ndichipo. Alright, saka mukukwara kwamakaita gumbo ndona neruoko urwu, mune mishonga yamunotora here, yamunonwa medication kana kuti zvamuri kusangana nazvo kubasa zvinhu zvakaiti mati zvane makore mangani zvaiti? From 2018 anditiza Amoni mabhozhera, wakanditiza. Asi ndaingozwa kuti uri driver mota tiri paMandika bridge unopota nekuseri kurodhi yekuPenharonga achipota nekuseri. Ndakambozva kuti aidriver mota dzekwataringa achitiza achidini, but hondo iyi haitiziki. Ini ndikangoparara chete mumusamba mabhozhera mune nhamo. Dai wagona kuuya achitaura neni ndichimupenyu. Alright, saka mati mimi mune mishonga here yamuri kutora kubva 2018? Mune since mati gumbo iri rinorwadza ruoko harusingetsofunctiona, mune mishonga here? Uriapo ndoda kusimudza uyu, hausimuki wega uyu, ndosimudza kuda kwaAmoni mabhozhera. But ini ndinoziva kuti accident inoitika, zvinoitika paupenyu, handiti zvinoitika, but haazotizi sekutiza kwaari kuita ba. Ndiri kuona kuti mapurisa epaCentral handitika, ndiri kuafonera ndichiabvunza. PaCentral ipi yacho? YeMamutare. Ndiri kubvunza kuti ko inini nyaya yangu nemukomanawo yaapapi? Ndiri ngozi yapa 100%. But 100% yacho from 2018 ndiri ngozwa kuti pakaitika mapostori anoitika paMandika bridge paZongori paya, munopaziya kati paMandika bridge paZongori paya anga atoripo, but seazi kusungwa. Ndatambura, ndiri kurwadziwa inini. Murume uyu ikoko ngaaitwe zvaari kwanisa kuitwa. Ndarwadziwa, gumbo iri handinamba iri. Alright, saka imimi kubva 2018 maitozviendera kubasa kai muri kurarama sei nemhuri? Ndaitoshanda kuMinistry of Transport pabhodha paForbes. Pandakatokwara ndakwira lifti rake, ndandotoenda kubasa iri Monday makuseni. Ndakakwara na 6:15 makuseni, ndichienda kubhodha kubasa kuForbes. Alright, saka ine pakurarama zvinhu zvese zviri kuendeka hazvo here? Muri kuzvifambisa sei? Mhuri yangu yadown, handina kana chandichakwanisa kuita mhuri yangu. Zvimwe mukadzi uchagona kutondiramba nenyaya yekuti inini handachakwanisi kushanda. Ndaitokumbirawo kuti kana paine unondibatsirawo. Gumbo handina, riri kuoneka apa iyi ngere kutogadzira artificial. Mati ndere simbi iri? Iri tariseyo, iri ndobvisa iri hapana gumbo baba, hapana gumbo. Kuri kuda kwaAmoni mabhozhera. Dai ndibatsirawo, accident inoitika, asi ngaandibatsire Amoni mabhozhera epaHonda.
Alright baba, zvamataura tazvinzwa. Tichaisawo chichemo chenyu kune vamwe vari kukunzwai ende vari kuzviona kuti kubva 2018 life yenyu mamuri munhu aizviendera kubasa muchizviitira zvinhu zvenyu, asi zvinezvi ndoziva kuti izvezvi ndi 2025 zvinhu zvinezvi zvakatooma. Kana varipo vanokwanisa well wishers vachakubatsira nepolisi iyoyo, tichaona kuti dai paita vanobatsira mawana justice, at least akauya akakombenzeta akakupaiwo zvinhu zvekuti munobatsirikana nemhuri yenyu semunhu aizvishandira nga neupenyu hwake hwakanaka. Maita basa mauya kuno kunhimbe, tichaona kuti nyaya iyi tinoendesawo mberi sei, tingakubatsirei nezvipi. Mazviita baba? Ini ndakundotyirawo hangu kuti mukadzi wangu wandinaye ndangotyirawo kuti uchangosiyawo achingondisiyawo zvakadaro. Saka paanoenda kubasa here ndiye ari kuchengeta mhuri, ndiye ari kuita zvese? Wazama kucheka uswa, achicheka madhiga avanhu uswa, achidai. Saka inini ndarwadziwawo nezvendiri kuona mukadzi wangu achiita nekuda kwaAmon Mabhozhera. Amon Mabhozhera kana dai paine makurukota anondizwawo ngandibatsirewo kuti Amon Mabhozhera kucivil court andibatsirewo. Aiwa, tinotenda baba, mazviita zvakanaka. Chichemo chenyu chichanzwikwa, tichaita kuti muwanewo rubatsiro kubva kunzewo kune audience. Mazviita uri pahonde apa, pahonde ndo paari ende handisagona hangu kuzvitara pamhepo ba. Inini wana Mandade, gumbo iri makaita zvekuita sei? Munonyatsotsanangura kuti rakatyoka sei? Makaita zvekukandwa kubuda mumota here? Chii chakanyatsoitika? Ndikati ndakakandwa ndiri kunyepa handiti. Inini pamapara 10 of munopaziva pamapara 10 of before Manika Bridge. Manika Bridge iri pamberi ndipo ndakwirira lift rangu handitika. Saka ndakaona kuti malifti nhasi anetsa. Ndiyati rikandidzike paManika Bridge apo ndipo ndokwanisa kuona malifti ari kubva pamundenda apo. Ndikwanisa kumhanya kubasa pasa handitika. Ndipo ndakaona iyi mota iyi haina kuuya netara. Yakabuda mumaraini panozi paAcadia. Ndo pakabuda mota iyi. Iri kudzasi yakatitarisa bvayationa bvayakwira kwatiri patakwira. Patakadzika kudai ndipo takasvika kwasangana netsaona. Muri kuzviona? Saka ini ndiri kuti hangu tsaona inoitika paupenyu, asi hauzonditiziba. Unouya uchinditaura kuti baba tsaona iyi inowanikwa. Uyu murume wanditiza from 2018. Saka ini nyaya yangu iri paCentral, but Central yacho ndiri kuti Central iyi haisi kuhendera nyaya yangu sei. Ndakambovabvunza wakati takuisa pa most wanted person handiti. But most wanted person yacho haisi kundibatsira. Nanhasi ndakandogara, hapana chandiri kushanda, ndakandogara. Saka inini ndibatsirewo mhuri yeZimbabwe. Ndakwara, ndazwa, ndaneta. Alright, ndingagona kubvunza rubatsiro rwamurudai mimi kubva kuna Amon Mabhozhera ndewekuti mupiwe mari here? Muda kuti mimi muda kuti asungwe here kana muda kuti akubatsirewo pakurarama kwenyu nemari achikubatsirewo nepaanokwanisa kana muda kuri kuripwa here? Muda kubatsirwa hawo nemurume kana akainzwa meseji achikutsvagai chaanofanira kusvika nacho chinobatika chii pamuri kuti muzonzi mamuregerera kuti maita settle this issue? Ipapo ndiri kukumbira hangu mhuri yeZimbabwe kuti Amon Mabhozhera gumbo ndakarohwa above knee, handina gumbo harishandi. Above knee, mhuri yeZimbabwe munoziva above knee. Muoko wangu uyu takandimuone, tarisai wakatyoka uyu. Muoko wangu uyu hausimuki kana kushanda. Ngandipo andibatsirewo. Andibatsire nemari aindiruda 70,000 US dollars. Andibatsirewo pamhuri yangu. Aya mapurisa aya kaka anenge ari kuita zveuore bhozi ngawashande watsvaka Amon, bhozi Amon ari kuzara kuchana nerodhi yekuseri kupera anonge achibva nekuseri kwaHondo. Asi makamuzvitarisa iye Amon wacho anokwanisa here kuiunganidza mari 70,000 yemari bhozi? That's a huge amount. Izvi handichazviziva zvekuti ndinase wandikwadza. Dai akatouya iri shoma, mazera akatone shoma,
dai akatondibatsira saka iri kuramba ichiraisa from 2018 kusvika pari eka bhozi ini kana unditidza ininika unditidza ndichinetseka ndega inini kuti chii alright aiwa oraitika unonditiza hake asi ini ndikafa kumhuri kwamabhozhera ka kune hondo yakakura pahonda apa pane hondo yakakura ngawatoataura neni pamanika bridge wanotoataura namambo mutasa waziye pandiri alright pane hondo alright baba ndazvinzwa zvamataura matsanangura zvinhu zvinobatika zvakajeka mazviita